Hello guys, hi guys. Hello Primrose, Tracy, hello Hilda, Nyakabau, hi Martha Ndeipi. Irene, hello. Noliru, hi. Loveness Nyamudo, Urisei. Barbara Kadewere, Kusei say. Thank you, my triple. Anzi masquera seiko my diaries na my triple. Anzi na Cicero Gare masquera seiko my diaries. Hello, Sisi Nox Morisei. How are you, my sister? Yes, Samantha. Orise Mwanangu. Little deeds, definite. D Angel, Kurisei, Precious Gwede, hello. Dati hande ikoma Kuda. Memory matarira yellow nasi tukumorisa ivese vanu aiwa Sara Chiwaza deipi simbi muruisi murisa ise iva muruisi Lukina anzife alright ana ndi morosa Irene Chigodora kurisei Melo musekiwa urisei sei komfana mi manjenjenje kurisei Mana mai vangu ana manjenjenje murisei ko muri vana mai muri vana tete zvese Aliyah Shalom kurisei Tando Mangane kurisei Timashi kurisei Jirisei Melani Jirisei Melani Violet hello. So guys maita basane kuya kwenyu Christine ndeipi tati ande kwa baba Kuda. As you know guys ndimorosei wesi Lukina tarwire yurisei muningina Hello nyarai chiri manzu avede munesa ningada moresa esita pamidza Violet ndeipi right Patience Natasha yes chibomira alright tukuenda kwa baba Kuda guys tatosvikedu kwa baba Kuda sezvamunoziva tine zuro pane sarudzai ndeipi pane mu diaries aka volunteer kuti I want to help baba Kuda imari yerent yacho yavakapinda mu lockdown vainayo ndida kubvisa vakataura baba Kuda kuti 2.6 sezvineiwo kudzairu kafa ndeipi poshia ndeipi chivengwa saka zviripo nezvekuti mu diaries yazve chokwadi akafulfillawo promise yake akandibata akatigara zviya mari tikati aiwa tanzwa kuti 2.6 achibva atoisawo mari yayo zvachose saka yesi mainunudzai Aliyah saka Sara wacho ndeipi saka akabva isa mari yacho iyoyo saka isa mari yacho iyoyo susidwa uri sei ndabva ndauya kunoku kuti ndizopa baba Kuda mari yavo saka sezvamunoziva kuti nyaya dzemari idzi dzinotinetsa tatolebliwa mazimbabva veduwe tangosara kuenda kujere hani maona ndati regai tiinde tose tinosvitsa mari muchiona yesi Nyasha yesi Hilda Tekla ndeipi mutova regai tinosvitsa mari tese makatarisa muchiona handiti maona nemari yacho tichiverengerana kunyatsa kugutsikana kuti babati ndeipi kuti 2.6 yake yakakwana yakatumira mukadzi uyu nokuti tatoye mazimbabva makuru chaiwo isu chaiwo makiriminari tatongomirira kuenda kujere rekuti hatibudi handiti maona ndo ratatongomirira because umbavha hwedu hwaenda nembiri vedu asi watatabira sofa hapana asi ukawati chinzi tiri kuronga kuba vanhu mari unopererwa asikana but anyway hazvina basa 2600 Cynthia moya unjani my sister uyapila na Brenda saka ndo yatauya nayo mari kutidi yesi Jenny hunde utebonda kutinde kunosiya mari saka ndamboya kuzoitora hangu pachi ATM apa andimoona so that tikwanise kuti tinova pamari yacho right zvandakaita izvi dai pakumana nefoni chaimataza kubata nefoni saka handei kuna baba Kuda handei tinosvitsa mari yatakapiwa yatakatumirwa nemudiaries wedu tinosvitsa mari kuna baba Kuda vacho tiri padhuze zvedu atisikura handisi kugarisa palife because tine life yedu ichauya time noti ishi saka apa ndatongobayira life button rekuti tisvitse mari
chat. Otherwise then this number by a life button nekuti tinde handi takatenda napamba pacho ameno ndipapi apa tione kuti ndipapi tichinoseta bhadhara mari yacho ameno ndipapi handisivi ndiva nditoziva ndapapi asi titori papo pababa kuda patiri kundanda papapa baba kuda vari pavo avo baba kuda vacho ava varipo. Vana vandogara ndichivaona pana hai ndogara ndichivaona pano saka ndipo ripi ndikaupikira chine chikuru chababa kuda chimagizadzi hatidzoka tichimatora gaitinde ewe ndanonoka kuuya handina mushe muri sei kuti vana ava nditoseka ndikati vana ndogadzisangana navo panapa zvinofarira kurla magizadzi kazvobva pachikoro zvinopinda apo pamerideni. Okay, komafomani kwai zvinenge zvimagrade hanzi magrade 12 magrade 12 ndoti ndo vari kunyora. Alright, saka mari yauya mari yauya akaitawo ona profit. Mudhara wacho ndandakambotaura naye futi makuseni kati bala sisters vangu vachavuya saka tichazovuya time time ndasina mbomutaura hangu zvakawanda. Alright, ndokutongotenda kuti akaona up to a promise nokuti vamwe vanogona kuondore vangu mumwe wedu mudiaries because amwe anopromisa ka vopromisa havazodiwo havazouyisa mhanya tamira pano tati ashwaba mari haichauyi uchamubata hauchamubati ani maona. Baba kuda havana foni avanti baba kuda havana foni saka mari yenyu iyi 2 handetobhadhara ndasirega itange ndigaite ganimbodora chimwana chibata apa mira ichindi ambobata foni nimbokuverengerai vanhu vachiona kuti mari yasvika nyatso zviri right sterek hanzi vari kugochei vari kutibakisa tida kutodla tine chikwereti tida kutokweretazve imi tida kukweretawo tonguva dzati kune korona baba kuda tozokona kana korona yapera kotokade kutaura kwenyu ini takati 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Right. Makatapo mari. Apo panoita 1.2 saka chikisa 1.2 ende itobhadhara matimba apo tinoto imwe ndei no ati tichati apa tobhadhara totanga September togara tabhadhara nakutoka nokuti apa ndaichitira kuti makutogara pe ikushandichaita uko ka iko ndangomira kuti ndipedze mwedzi tikwanise kusenga zvo zvedu saka ndikuda bhadhara apa tinobhadhara ipapo ndopa 2000 unogopa 2000 no sure hiyo tobhadhara September nakutoka iyo ichita 1.2 so 1.2 2.4 inoita 2.4 saka ndaifunga kuti apa pa 600 nditransport nkumana tichasara ndongopedzisa papera kwemwedzi kuti tichaenda tese saka ngatiindei 2000 angona tinde saka pana musara sayo musikana aiwa avanosara musikana akabata kamera sei tenda nayo mari yakadzi ndeherendi ngainde kurendi ndizvozvo sekuru motatarira ma8 vanenge vaida kutenda
sister yakao yano negere ke tlo mmontsha gore ne romele ya rone tlo shiftela foteng fa a gone go e bona le ai le ga o kampa ski ya gona stress ai se sharp mara ku siya ma se sio fa na le stress ba batla go bona Lona ya jega paka naka this is memory mobile paka naka aiwa paka naka jiba kile tia wa mkhachu imisa ka yipa ma window mali paka naka aiwa pakakura kanaka sterek Kana muri muchimanga godani pakanaka magara zvakanakisa chaizvo chigara chinoita mwari maigara mukomana wanga kaita tsotsi unobva kunonzi kuzera saka vakasingawana nemudhara chero kubuda kwakaita ana kubuda zvakanaka wakandondedza kana chigara ukamti gara zvakanakisa ndakambotogara zvakanakisa ndiri papo nguva yechandati tikauchida tiga uiteti ndaitoveya ndisiomwa tipa amuna nemweya wakanaka atipinde mumba imo munhu ratsainane sekuvane mukadzi havafunda mukadzi sekuri havafuda mukadzi here tine masigure nekiri unaonehwani mukuru haubati musati haubati wena musati ubatana agripa vanalima kota mowena isister yaka isister yaka kituru yaka ke kota naki wena ikrise munaka ikrise munaka ona nokina ko safari day kumunaka mtate o muchimanaga leno na ku safari day serious ya ona le musadi ko tengwa dentist stilo pale sasa kenza stilo ne na ndaona murume munhu sina munhu munhu wangu ndogara panapa hasisara vakatogara yakayano otsasikiri isikakakala mosari vatungasi vaka ndakona mumba mangu rega ndiredza mumba mangu vandiri kotitsira kogarawo kira ndako yakuti ogara mumba ndichikirina matauzani kitoetse vatu fala kusiyame fa nai manje rendo yakuzogara pano nemudhara wangu ndichitomupepapepa makumbo ndichitotovesa makumbo ndichimubata zviripo naini koda tichangamu munhu changamu ite zvinhu zviripo saka baba vekumba kana vakatarisa masara sekuru vatora mukombe ndotoinda hangu nasekuru ndoyandozvigarira pano nasekuru tichitochengeta hedu sekuru tiri panapa lazanenge vachitokora pensheni ka every month kuno kuvanopuwa mapensheni nendi ichitopuwa pensheni yacho tiri kuno zvoda upere izvi pamwe vanenge vachitone inozi life insurance policy
Tongoita muonera pamwe ya, muonera pamwe. What language is that? What language is that? Hey. Ndotogara pare vati ndichaenda kumba kuya kwa ndichaindi kwandadzokeri. Ndotogara panda zvanira pei. Takafitana imazvona takatofitana. Madam, Pingi wakawana pano Tifa. Pingi akazviwanira pavo. Akazviwanira pake munhu ndakawana mudhayarisi wake Pingi nezuro panapa. Akawana mudhayarisi wake. Gaindicheleni lodwe pano. Ndiregei. Insurance money insurance ninge yado yekunkozera iri. Iri yado yekuzvi 2 million uko. 3 million. All right. 3 million ninge yatosvika. The house is clean. Oh. Makachena mba mchitosuka suka zvangu Mateo zaya. Intengurement yangu zvichitofamba. Changam madzimai uko. Ku UK uko please changam diaspora uko changam. Chidhara chako chakafanana nechichi. Zvibatsire zvako chidhara chako wongochipepa zvimazuva. Mwari anenge apadhuze nekuda kutora munhu wake. Wongopepawo. Osiya wapinda mumapepa machena. Osigwa machena. Changam inodiwa. Hakuna kuita vanhu vakapusa. Nemungambona mudhayari dzakapusa. Muna zvinhu zvakadaro. Varipi kwani mboto vabata sekuru vangu. Dhara wangu. Vaya. Achadzoka takanotora kia. Oh mama inogara mudhuze. Ibili khantse kisayitsi kuri hakuna msadifa. Kibeki totla pakela kikhulumake, kikutlatsetswe, kikwapele dijo dzedi munati. Nathi uya kuseni ndo clean ndo wachira. Wabikira. No problem. Achikwa fa imali yakho. Molo kanekere. Na ke to ta kwa kere ke batla hore ke felletse kgwedi ene. Yano ne ke batla hore patele September le October. Moga. Wena. Kore le wena o ska banking. Hauna ska ba le stress. Aretse yana akere ke batla hore ke ba le. Akira account ina liyo. Ke a motho. Ha ba tere bale. Ki 2000 Ko sala 400. O tla sala 400 ke tlo e felletsa mafella a kgwedi. Okay. Because yana nna kona ke le motho wa fa ke kona ke tla go motho wa ka. Ke motho Ngwana ke mo reile ka ranyalo ke mabenda. O ko Pretoria na nyetso be ba divorce le motho wa ke ka batloga. Yaanong ge antare ke ratana le lebenda. Ke re bao ke ba nna o bana ba mabenda ke ra mosaba monna go benda wa ke re ka rona ke ngwana go o tsela ke kefi bonfire. Oh, ko bonfire kwa all right. Wa ke ka itse. Ka go masusuwa. Ke ya go masusuwa na ka itse. Ke moruti wa ka moshanya no le ke ne le ba tshanya. Oh, moruti le mo go kuna le statement tsinyana. Ya, lona le tsene. Ke tsena go sanctuary ko moruti mona moti. O ko mona mo. Okay. How feel ba? Na ke go bonfire. Okay. Yana o tsamaya le bang? Go ya go. Una mela taxi. Every Sunday una mela taxi. Bantsa moruti ntsa mo spa. Alright. Gongwe go tla vena rona e tlo tsang borotho ba di youth kwa. Ebe ke tana mo bene go wa ke bua le moruti. Okay. Kura hore yana kona go siame musi. Kura hore nna kona ke tla ka fa ke motsa ka koloi ya. Akere yana ke monna. He's my husband now. I come here, I take you with my car. So now I'm no longer going to my old church. I'll go to this new church bonfire. Ronyala koteng. Okay. Ronyala koteng. Kona le We're going to Wednesday. Onna go venda. Mata le ba go venda ba tla ke re ke mpa. Ba tla mo Ke re nya ro. No, I'll come Sunday.
I'm here. I'll take you. And then I cook nice food for you. Just nutty 7 colors. Baby, I can remember bare tswaletse gore rona ba batho ka tsosi re se ra nne ra tsama rata go kereke ne ke ile lo mongwe wa rona o tla tlo mmona na ntse tsama fa ka nne ka kara ya a tlile bona ba tsama ba tla ga all right. Baby, lucky wa gago na. You are my man. Yes. Ngwana malome na ne to ke le benda ba re John ha so go kuga do gore ne ra mo go benda ya nna ke bereka ko bo mara base ko ne ke bereka go teng ne ke le focus Yeah. Oh, so very common. Ne ke bereka le bo Joker ka base mshimano mo wa le dena Kwabo Maralo, you are Mona Maralo, who are Hector. Hey, come on. You Kwabo, okay. I think I put one young for now, bye. Little Sangana, I Baba, the Kawar, Sanga. Never so to Levarolo. Thank you, man. Sharon. And I live. Which one or the Musadia and a Sharon? Oh, not Sharon. You know, like a Sharon. So on beside baby Sharon, baby Sharon. Babi Jalan Tiribu. Barner, Norris, Romi to the Muntero, Saru. Kara, Musatimara. Karai. It's a what are you, baby? I'll see you go. Okay, Sherry. Right, thank you, man. Thank you. Hey, manje le happy. Oh, manje bonus ya mipi. Oh, mama Watengesa. Sakuru watengesa. Waisa wagona kusama spicy. Saka nasa musika umbolera. Kukumada mama lambi. Saka tota mangani. Yonga ni 4. Vamwe nisamaisira chili sere. Vanoda chili sa. Right. Ana dum mo fara mirpiri ka wanda. Ai dole mirpiri ya ka zuro na ka jashi. Ya. Ya, akan apa nama kula box aku nama kula box. Ya, ya, apa business chakura.
Chakura chaizvo kwete zvishoma. Mwa. Chakura. Sister vambate umakada. Saka mwana wenyere. Oh, mama yarutsa. Ah, pale ndomo mkuru kada kwa. Ah. Itaita. Munga nyama. Munga nyama, munga nyama. Munga kone na. Kone sawa kwa. Inde. La kone kwa. Kama ndaonya spereja. Chungu nyama. Ko kone mudwa chungu apera. Wali shop. Kenza chisinya. Mata. Wari mata. Sharp. Hey, como na tiang? Como na debu? Corona mas tam. Como nada. Papua. Corona aisvika apa. Aitorina chance. Anajara mbiri. Right. Right. Saka apa. Atidatora tora. Anobika nyama. Kwete zvokutamba. Kwete zvokutamba. Nyama inobika. Change yavapo kai. Handaita ye4 ndikabisa 4. Mwana imwe futi. Okay. Nyama inogadzirwa. Vanogadzirwa nyama. Kwete zvokunyeperana. Vanotoiziva vanotobva kupukengwa vachotenga. Zveshuwa pakagadzirwa nyama. Unotesta. Hati ndandiri munhu anotengesa mumatavheni. Saka pakafakwa matavheni ndipo pandakasitaka. Asi zvaita chete. Ndomaita futi michero mahodho but chinonetsa pano apa havanyanyi kutenga. Anotengwa kumatavheni kunenge kuri beef. Zvakanyanya. Anyanya kwete zvishoma. Dengar gitu. Guys, muito gato, não corona. Corona asa kawan. Corona. Aku komplain corona. Takubanda sir kunyama. Utakubambura nyama, utakubanda sir kwa nyama. Kangu kurita na marino kurita. Kangu kurita. Ozungwa takuti. Lockdown. Lockdown ilikuwa marandi. Na ndio kuna kana. Lockdown apela. Ai, sonna ka. Nemu no passe. Nemu no passe. Wow. Nyama hii. My gizzards. My chicken gizzards. Baba kuna yarukumbira recipe. Zvandinoita ka. Ndinotorawa mafuta atinowaona. Mafuta wa fish oil ndobva tasanganisa neperi. Masache ndizvo maperi.
musanganisa moita paste yechilizi nemafuta zvatosangana. Haiwa, hapana chinombobikwa. Saka mobaira zvingani pachitanda. Ndinongoita size chete ndikangona zvakwana ndodosiya zvinongoenderana ndongospima neruoko chete. Handitika? Ya ndibereki. Asi ndinoburitsa. Ya zvinotraya because ndikatora rebox ka. Box tongoti ndaritenga ne28 ati. Rinogona kubudisawo zvekuma 230. Saka mazviona kuti hazvizofanani. Ya zvifanani. Mati box mari i28. Saka robudisa zvekuma 230. Kakatotengesa zvizhinji. Rinoita. Nekuti box 230 280 robudisa 230 saka muta losi. Kana taraizvi. Tongoti 276 ati. Ya, nota 276. Kana ndikatotengesa zvakanaka ka. Tongoti inogona kubuda kana kuma 300. Inozo. Saka mukuti munenge mucha 20 rand profit. No, haiti 20 rand profit hatite so. Hati box ka ndikaritengesa rese ka. Tongoti rabisa 600. Idaro mazviona manje. Idaro ndonda ndara pasika muta 630. Hosi ndoita. So 630 minus 276. Alright, saka muona 400 and something. Aiwa profit tipo 100%. Ndandati komurikuta losi ka saka. Kana, indozvisiya kuti zvinobudisa. Zvinobudisa. Nobudisa. Saka ndose auya. No, haiwa, no maita basa. Ndichakona moti morisora kuda. Ndichafarisa nkomana haiwa, maita basa. Maita basa, tatenda chaizvo nerudo rwenyu wazvati hanga zvirambe zvikadaro. Haiwa, vanotenda vai Izvo chaizvo haiwa hano. Maita basa ngazvirambe zvikadaro hani? Mofamba zvakanaka hani? Right. No vanzwa nzitiritesa. Ndatimbobva naye pamwe vachapedzisa. vanizobata nyama. Vanizobata nyama. Guys. Nyama tala guys, maita basa mari yasvika ka. Mari yasvika guys. Tobatana time yedu ye live ya 4:30 anditika. Tobatana ipapo nyama tarova isi. Regai tichirova pasi. Tosangana. He's a hard worker. He's a hard worker. Muri kuzviona, he's a hard worker guys. Isusu manje teti chingochema kuti ndibatsireiwa ndamari yerent, ndibatsireiwa ndachakati, ndibatsireiwa ndachakati. Imbi zvadotaura maZimbabwe tine mentality yekunyara kuti ndonekwa ndiri pakona apa ndichitengesa zvigizazi. Honai vari kuita mari yavo. Vari kuita mari yavo apa. Unoona? Vari kuita profit yavo 200% profit yavanenge vachiita. Isusu tichingonyara. Haazivi munhu asimudza zvaazive munhu wacho amupa kuti ndiani. Haazive handiti. Isusu mari yangu bva padiaries mumwe wedu ndiye abisa. Saka iye kana asingazivi zita asina kuziva kuti zita ndinhingi haangazozitenda achitindo kutenda ningi nokuti haasi kuziva zita remunhu. Anomaona. Hands dress ndadana but no isketi ichi nechitopu zvanangopfeka. Handiti. Saka guys ndo nyaya iripo. Anomaona. Modina anozondibata kuinbox ndozovapa ondipa namba dzako dzachandozovapa. Saka ndo zvinoenderana guys. Pane kuti mungo everyday muchingochema kuti veduwe ndokumbirawo mari yerent, veduwe magetsi angu apera, magetsi chechewo kana 50 rand kana echi indawo tsvaga chikona chako. Tsvakawo chikona chako utengese magiza dzaya. Mapuwa maudzwa kuti chifish oil chiduku icho wongoita paste yako nechilizi, wotoita moto wako, zvakutofamba. Chete mai mwana, chete, nothing else. Mari yako utoita 8 rand kune dzimwe nzvimbo 10 rand. Spice aisita pana spice ichilizi yaya yemasachets yaya. Chili chayo inovava inotengeswa mumashopu yetu ye1 rand yaya. Chili chipaketi chechili ndocho vanongesa mafuta mbijana votoita paste yachona. Antimaona. So ndo zviripo guys. Pana kuti tingochema chingoremedza vanhu everyday imbo dzidzo kuzvitira zvako handiti. Alright guys, tobatana time muswera bo.